Mvura tikula mvura yakona mvura inani mvura anzifamba ine mvura sorry nika kona no mvura oh my god uyanofuka akaita sei unofuka chii unofuka kasi vamwe ndo kumzenge kana bakuna kasekedo waneni waneni ngombula moyo kuti tinosvika wakomana nevasikana muri pano makadi tinokutendai mauya mhosva mhosva yematambudziko emukati mhosva handitira matambudzika nemusha wenyu kurema kwavo kuti handiti mhosva munodziziya here vakomana kana kuti kudena munokuziya mauya kwachangamiri ko imi pachenyu kuzvigadzirisa mugoni imi vakomana dairai ndinawo musimu wasiye wakwa wadiki zvakanaka tinokuda kukutaudzai kuti makanakidzwa ende maiona nzira yekuti makusvika kwako handiti ko chiri kukunetsai chese munochiziya munoroya chete munoroya tombokuti imese munoroya munoendesana here kwamambo muri warwe zviruriwo kuti pane munhu wene wasiri warwe kana masvika kuendesana kwamambo chinokunetsai ndechokuti hamudi kuudzana chokwadi iwe mukomana mukuru uri kuudza here wadiki wako isawa zviri kufambika mukati memusha yedzinza rekwako mhosva dzakaparwa kumashure uko tisingatauri mhosva dzenhasi dzamafambira kumashure tangaika kumashure iwe vaitwa kare chakakupa kuti utore badza uteme chii chawakatema mukati memusha chekutanga usati wasumuka mukati mokuya mudare muno kumusha uko mazuva akapfuura makore akadarika ngatitangire kumashure toya kumberi kupenga kwakapera here nai wakomana munditeere ndati mhosva iri mukati memusha wenyu handiti ndoyamawira pano yekurwara kwawapwere mawira wanaye here mawira ani mwana baba here handi mawira wadiki wadiki ndo wakusumudzai kuti musvike mukati memusha uno ndizvo pano pane dambudziko nedare ramawinga mabasa amakaitwa mukati memusha wekwenyu kwanyandowe ndinyandowe handimati nyandowe wekwanyandowe mune gakava nekurwisana mukati memusha wenyu asi hamuwirirani tiri kuwirirana munokurwisana nekutatirana tarirana tumhiko tusina musoro mukati memusha munondinzwa mabatirana matanha makakatanwa kudhonzerana ndima asi yezvizvi ndinokupai kuti imi makwanyandowe muri varoi uroi hwamunahwo ndewekuti hamuhuoni makapara zvinhu zvamakapara kung'anga madzing'anga makafambira nanhasi hamusura kuyaudza vadikawa makavaudza here kuti takaenda kwaningi nekwaningi iwe ndiwe mukuru kanyi taura akakuwadiki hawazivi iwe ndiwe unofanira kuvaudza ava wadika taura iwewe zvakaitika mukati memusha ndiwe mukuru baba vako akakuti kudii uchikura
andine shonda iziwa uba kunana baba wanotitaurira iwewe wakanzi kudina baba uchikura teerera wanga uri mudiki here iwe wanga uri mudiki here iwe uyanga achembera kudarika mese musingachazivi baba wawo baba wenyu amuchamuzivi Tinomuziva. baba vairaira bamukomana uyo achititaura zvauri kuita mabasa akaipa unoazenzera kumberi pane badza pano rakatema munhu ngewekupi nditaurire wakaita sekunge uri kuvhengezera unokuziva kurwara kunge uri kuvhengezera ko tete akadzingwa mumushando wekwani ko sekuru baba wakanzi ripa ngozi mutauro wababa uri kudzingaidza baba ndiani iwewe ane mwana ari kurwara kupenga ndiani ari kupenga nei hausi kuziva sei taurira ava neava namambo Ya, ngatibatsirane tichidaro. Inini pamusoro wedare. Inini ngatimbojekesana tichiti inini ndiri kunyakomba izvezvi mukoma wakatama wachiuya kuno. Wakatama neusiku uyu. Saka zvakaita ndezvekuti iwe unoziya here tichiri kuchikoro. Ndakabva kutama kwawakamboita ndakange ndambowaperekedza inini ndichiwatinhira mombe. Ndakazodzokerera munzira. Saka ndadzoka kuna baba wakasvika wachindigadza pasi ndokubva wandituka wachindipopotera zvekuti ini ndakadzoka ndichifara ndichiti ndaperekedza mukoma wada unogara uko, asi pandakazodzoka baba wakagara neni pasi. Muri kuteerera here mwadiki? Muri kuteerera here? Muri kukanganisa matare muno mukati menyika yaSaonyama. Wakandituka zvisingaiti, wakati iwewe unoperekedza sei uyo munhu ari kuita zvisizvo zvaaita handizvo, saka iwewe waperekedza sei? Ndakatobatirwa shamu ndandichiri kuenda kuchikoro hangu. Zvizhinji hawana kuzondiudza, asi wakapopota wachidaro kuti waperekedza sei kuenda uko kwawaenda uko. Dai usina kumboenda inini handakabva ndambozvinyarara kana kuna mukoma wacho inini handinozombotaura kuti ndadzoka. Uri kuteerera changamire? Zvakaita sekunge ari kuvhengezera katema munebadza apana paite anza ndo zvandofa apana kupindura. Ndiye mukomana uyu iwona wanini wachawazviziva panapa tayakudare pamusoro iyi tayakudare kana zvichitaurwa zviri kumhepo zvamunoziva nemeso enyu ngazvitaurwa mara ndokuti muri kuwanura mukati muri kuziva monyarara akatopera kupenga we. Inini regai nditaure pandinoziva ina handizivi asi ndakanzwa tichikura ndakanzwa zvichitaurwa nekuti baba dzimwe nguva wainditaurira mamwe mazwi andisingazivi hangu asi waindiudza nekuti pakuzodzoka ndichitaura kuti ndaperekedza mukoma wakandipopotera wachiti unomuperekedza sei uchimuperekedza ane mhosva tiri kuita zvisizvo dai asina kutama. Muri kuona manje saka akatama mune usiku uyu akasumuka mukati memusha nekuparadza mhuka nekutema vanhu nebadza. Hauna kutema munhu nebadza here shamwari? baba urwere kunga ndiri kutaura kunga ndasiri kuita zvakanaka ndipo ndakambotambudzika kane makatemani ndo zvekubvunza ndikaita matambudziko. Iwe msikana sununguka iwe usagarire mashoko sununguka iwe. Sananguro ipapo pekuti ndichirohwa ita nhumbu yekutanga ndakaenda kuHarare ndibva ndadzoka ndava nenhumbu yamiri ndaita nhumbu yamiri saka 6 months. Saka murume wangu akabva kuHarare achibva auya pamba soti baba auya adati akarara usiku vandotibvara ndani vaenda kupisa umba. Ndizvo ndiri kuziva chaizvo zvipamogamo ndopakatangira nzonzo kuzvinyambera kuvhengezera uyu. imba yani? Umba iyi ngeyasekuru. Sekuru wake waakatorera badza akaenda kumutungwidzira imba ikatsva akamutema futi nebadza akaenda kunotora mbuya akamubvunza uyu murume uyu handisi kutaura vari kutaura vadzinza vakandinei nawe vari kuti muudzei chokwadi kuti imba yakatsva akapisa imba achinyepera kuvhengedzera uyu
Wakatema nebadza ndiye. Makatema. Isatondera kundi tuneseka bashwa kuti zvinhu zvakangodiviriridzwa. Asi muzviziva kuti mune munhu wamakatema. Ainzi ndiwepi munhu. Mumusha make imo. Kwanzi mumusha menyu imo. Akanzi iri pamhosva yasekuru wake ndo zvakanetsana nababa wake. Achinzi unopisa imba yasekuru iri pamhosva yasekuru wako. Iye akatiza mhosva yasekuru akapisira mumba. Akabuda akatora badza akaparadza. Akazobvunzwa kuti iwe mwana iwe ripa. Kumberi zvichakunetsa. Nanasi akagara zvakanaka ere. Sekuru ndiwo akatema. Uyu ari apo. Akapisa imba yasekuru wake. Munhu aida kuparadzwa naye. Aida kuparadza sekuru baba wababa wake. Ndati musikana taura. Izvo ndizvasaudzika ndezvekuti wakapisa umba asi wakatobuda yakadaro. Imba yani mama munotenderera akapisa imba yasekuru. Handitika. Akanzi akatemwa nebadza ndiani. Handizvizivi. Taura chokwadi. Panya yakaitina pamapurwana. Baba ndiwo wakati. Baba wake terera izvo terera zada kuti ataure. Imi musamutauriri ngaataure. Ndati wakatema munhu nebadza. Ndiani wako? Ndiani wamakatema mubvunzo? Ndiani? Baba wenyu wekukuzara ere? Akatemwa akatofa ere kana kuti akasara ine wanga? Akasara newanga because baba takazowaona iso wakazokura wakazochemberawo wachizofa nekurwara. Uyu murume uyu ndo pari kutanga nzonzo mazvizwa ka? Pane waizviziva ere? Wana maizviziva ere? Kuti baba wake akamutema nebadza. Akapisa imba yake. Akapisa imba yasekuru wake, baba wababa wake. Alright, baba akamutema nebadza, wake sekuru akamupisira imba. Wese wari kumuteera iwawo. Wakanzi uripe chipa, wakanzi kuti ugare zvakanaka unofanira kuzoripa mhosva. Ndei. Taurirawo. Ndakatoenda kuchema kunana baba kuti pane zvandakanyangadza ndiuya kuripa tinoditauriro ndibva ndatotora mbudzi dzandakaenda kooripa pakati ndinobva ndaunganidzawo munhu kuti nemusingawepo pangu tisingayepo hashishi tiri kuita kuti ndakanyangadza vaibva vati siti taunganidzana vakati hapane chawakachitadzira bawabereko wakati vaibva Musikana uri kuzvinzwa ere? Uri kuteerera here? Iwe uda kutanga kuzoda tinosiya wana ndewako. Kana uda kuti waperere sango tunopedza. Kana uda kuti ununure uyu iwe uperere sango taura chokwadi. Ndotaura chokwadi. Nokuti iwe ndoda kufukidzira ava murume wako kuti agare zvakanaka newe ko ava. Taura chokwadi. Kubva nebvudzi kana kakabva nozoshuwa kanyanga kuenda nadzo kumusha zvaarutaura. Kusazoziva zvawakati. Imi munoziya here imi? Ndakazviudzwa kuti vakauya mukomashowa nembudzi vachiita zvavanzi vafambira kundoripa here kana kukumbira kuti chiro here Zvikadaiwa here? ipapa hana kuzoziona. Iye ndikunzwa kuti wakati hatina mhaka usatiripe nokuti hatina mhaka zvikiro kuti hapana chakatambirika handizvo? Baba ngatifambe pamwe chete. Ngatifambe pamwe chete. Makatakura mbudzi muchinzi muda kunoripa handitika? Zvakatambirwa here kunzi wauya kunoripa nokuti muri kutaura mega kuti wakaramba wakati hatina mhosva newe. Kuti wanga waine chigumbu newe. Titese here? Tirakwenda Ndaichibatsirana. Inini ndandiripo panhau yembudzi. Baba wakapopota wachiti inini handisi mukwasha, iwe uri kuuya kondipa izvi. Ndiri mukwasha here waunondoroorera? Wakapopota. Wakazodzorawo mwoyo ndimhai. Wakazongowawo kungoti inini yangu mbudzi ndakutambira. Yamhai zveshuwa takaiona. Asi baba hawana kudii? Baba wakapopota. Tikurasika pa. Uri kunditeerera here? Ndiri kubuda here munzira yemugwara renyu rekumusha kwaNyandoro? Ndiri kukurasai here? Ndo pandikuzama kukorekta kuti atomboda kuzvitaura kuti hazina kutambirika. Mataurire shona inobuda kuti hazina kutambirika. Taura tinzomukomana tida kumhanya nenguva. Musoro panyaya yacho ipapo ndandiri grade 7. Baba wakatora mbudzi vachindira unotenda mai nababa nekundichengeta kwawakaita. Ndo matorwa dzakaita mbudzi pamba mai ndiri kunyepa here. Ndandiri grade 7. Iwe pakaripwa mhosva iwe. Hapana kumbomenshena kunzi pane mhosva ida kubhadhara. Pangoda kutenda mai nababa nekuchengeta kwawakandiita.
iwe mukadziwe wakaenda here kuonzwa kuti baba vari kuobhadhara mhosva yeuri mubikiri? Handisi kukupa mhosva, ndinoda kuti wakaenda here zvakaitwa nemurume wako chizvingwa, nokuti tina kubvunza mubvunzo. Sawo nyama hazvidi nyika make chitsuku nyika make akadeura murume uyu. Ndinoda kukubva ipapo ndopandatanga kuti mufambe nenzira. Nhasi kune mwana ari kuchema wake mwana wekubara. Chii chikuita kuti adzoka achichema musha mako? mukunzwa mama shona ndofunga mama vanhu vakuru kune mwana ari kunzi ari kuchema ari kudzoka achichema zvichireva kuti munhu iye haasisiri mupenyu mazvizwa zvaasisiri ane mwana mukomana uyu akazvisunga akapfugamira stovhu iyi. mazvizwa Uri kuramba here kuti musha mako hapana munhu akapfugama stovhu? achichokwadi akapfugama sunga tibatei shona kana tichitaurirwa handiti Zvakabuda mune uyu aenda kunodena uyu. Imi wakomana makaudzwa here imi? Murume uyu musanangudze iyi hama yenyu chaiyo yeropa iyi. Chii chiri kuti atasvetuke matombo achisiya ivhu? chii chakaitika mama? Naiwe mukomana une mwanakomana akafa mumusha mako, ukapomera umwe munhu akanzi ndiye auraya iye asina kupinda mumaoko make, sei ari kutadza kuenda kwaakaurawa? Ari kuuya musha mako sei? hanzi mune mwana akafa handiti muchitopomera umwe munhu hake mhosva kuti ndiye akauraya asi imi mukuziva zvakaita Ngatibatsana shamwari, toda kufamba nenguva, toda kuenda iyi kwandiri kubva kure, ndine zvimwe zvokuita kwandira kuenda. pindurai baba. Ipapo apo zvinoziva chii chakatambudzawo takambonga tatofungidza tsvano yekungarumboita matare wetse nayeyo wakazoshaika aine mhosva dzengarumburana ndo pamakazopomera mhosva asi kufa kwake uku kwauya sei? ndipo tisinozoziva kutsvaga. Shamwari, ngatitaure chokwadi pamberi pemhuri yako yaungana. Buritsira mhuri yako upone, hapana da kukuuraya pano. Ita kuti mhuri yako irarame iyoyi. Handiti mhuri yako? Pane mutorwa here? Wakabatira mutorwa here shamwari? Usapoterere. Usaite zvokunge uri kutya pano ndipamambo. Wese ari kuya pana ruka uzosunungurwa. Taurira mhuri yako yaungana, wakazvifambisa sei? Inini pamhuri inini kuzondizotaura mhuri ndizofamba kutsvaga soko remwana wakazvisungirira. Saka mushonga unewe nokuti wakatangira kumakumbo uchifamba nevabereki muchipandukirana uchibuda uchienda kun'anga uchidzoka. Uri kunzi une n'anga wakafambira asi hauna kuripa n'anga, wakadzoka kuda kuripa vabereki, wamhanya kunoripa baba wako kun'anga wabhadhara. Nhasi une mwana ari kupenga asi uri kuzviziya nyora dzavakachekerwa pan'anga dzekuti urapise mwana wako uri kupaziva here? Dudzirawo. Taurira madzangu. Apo ndakaenda korapiwa uyu. Pana apo ndakaenda korapisa uyu ndinopaziva. Korapisa ani? Tinoda kumunzwa kuti ndiani wamakanorapisa. Anonzi ani zita rake? Mutaure mwana wenyu anonzi ani? Mupisira. Wakabira Rwizi ukaenda kupi? Nderizi. Wakabira Rwizi here? Daira mubvunzo wangu. Wakaenda kwaani? Uyu naiwe tseketse yacho uri kuzvinzwa here? Wakazviona sei? Ndiwe murunzi wakaburira iwe. Wakaenda nemwana, mwana anga achirwara. Waizoti tienda kwaBherizi, semunhu ndakandosarawo ndiripo ndaenda ko. Wakakuudza here zvaakaita murume uyu? Iwe sei usina kuudza uyu? Inini hapana chandakaenda kobata nekutora kuromba pandinoti arapiche. Shamwari, taurira mhuri yako, tikada kuita zvokupikisana panapa ndinotisawo nyama. Mhuri zviri kutaurwa izvi. Ndinokupengera zvaunokushaya. Ndikarapisa Priscilla ndamurapisawo. Handinonga ndaenda korumba kana tora chimushini. Ndiri kuti ari kurwara. Shonga wakaya ukachekera vana vakunyora ndewei? Wakachekera mwana ndewei? Shonga wakauya nawo ukachekera vana vakunyora ndewei? Isusu mumba hatinozochekera mushonga wakabva ikweyo. Usapote nechechi kashamwari. Kumhuri handinozopote. Usahwande nechechi kashamwari pachibaka moto kudai. Kumhuri handinokuya nemushonga wakazochekerwa mhuri ba.
asi kuti uyu ndiye akangarurapiwa. Angari kurapiwa. Shamwari yangu. Une shuwa? Ndiyo ndakaona. Une shuwa? Tipikisani. Tipikisani here. Kana uine shuwa, tumununure uyo usare iwo chitanga upina murodi. Tuone kuti anokutera ndiye. Tati tipikisani, uda kupikisana ndikubatise tumbe yangu. Tinunure uyo iwo usare upinde murodi. Tipinde murodi ane kutaura kuti pakungati kushandisa izvezvo uye takaenda ikoko kumukuta. Ndati udza hama dzako handisi kukupomera kai. Ndati wakabira kairezo, wakabira rwizi kai. Wakauya nei kubva kubira rwizi kwawakaita. Wakauya nei uchiita mumhuri dzako. Handina chandikukuda, handina chandinoda mushamako iyi. Asi ndatiudza ava. Pamusoro webikomo. Ndofunga zvekutsanangurwa ndezvekuti imimi nhasi mukaenda kuchikoro grade 1 munototaura muchiti pataenda kuchikoro tanyora panoti baba. Ini ndazopiwa choko nekuti kana wasvika kumba uku unosvika uchifundira kunyora paruti baba. Uchinyora B uyu na A uyu na B uyu na A uyu. Ndo zvatotaurwa pakudzoka patauya pandanyora futi ndakumba. Ndo zvirudiwa kuti munyatsotsanangura mafambiro tibatsirikane. Mwana wangu. Inini kuenda kundakaita nemwana akaenda korapisa mwana. Ndaenda korapisa mwana airapiwa iye aipiwa mushonga. Ndiani nganga akakurapisa? Aipisa. Nganga ikakurapisa ndiani? Yakakurapira ndiani? Panganga iye yakakurapira. Iyo wekwa sheku. Muri kumuteerera. Hanonzani? Wekupi? Mozambique. Lekupi? Tamira ataona lekupi? Taura baba. Sheku. Mozambique. Kwa akapiwa muti muri kuteerera. Atimpomeri. Tikamusungirira tirenge turi kumustoka mashizha mukanwa. Taurira hama dzako. Makapiwe ikoko mabira kairezi maenda nemwana ari kurwara manobatsirwa wachekwa. Nhasi akaenda kunopuwa mushonga wakauya nawo mukati memusha uchinzi enda unosima. Enda unobata muti uyu unyatso kukuchengeta. Uya haperi kurwara. Kwakapera ere kurwara? Kwakapera ere kurwara shamwari? Kwakapera here. Saka uri kulipa kakazeve sei. Uya hasi kuziva kuti wakalipa. Uya hazivi kuti wakalipa. Uya hazivi kuti wakalipa. Asi nhasi woonaka kuti wakuunganira muno mudare ramambo. Uri kuzviona sei? Pawakaenda uchinzunza uchinotora zvinhu izvi. Zvokuti urare ugare nawo wana wako awa. Uyu uri kumuita mukadzi uyu. Sumuka shamwari. Sumuka! Uyu. Mushonga wako uri kusvika kopinda mubame uyu. Nanhasi haana imba uyu. Unondirambira here uyu haana imba uyu. Chokwadi ichocho. Dai. Uyu haana imba uyu. Akaiswa kuseri kwemba kumba yakavakwa. Ndikukunyepera here iwe. Ikoko kupi? Kamba pake. Imba yakavakwa kuombelera kuyu. Imba yake uyu yari kurarama. Yari kugara. Haasi kuigara. Murume abuda mumba achigara padhuze ipapo. Chokwadi. Unondirambira here uyu ndamumutsa uyu. Ini ndiri panosawo nyama handipereri handityishidzirwi nawe. Uri mwana iwe. Uyu anorwara nemuti wakaenda korapisa. Wakati ndikuorapisa. Akapora here. Nditeerere. Nhasi wakunzvenga uchiti ndinonamata. Iwe uine zvombo zvawakaseenzesa kumhuri. Panapa tinoda kubatsirana kuti wana wapone. Handitika? Shona iri panapa. Magona kutaura kuti makabira kuMozambique kwachekwa. Asi mamini chinangwa chekuda kunorapisa mwana anga asingarwari. Asi muri kuti mukuru kunzi makazouya nemushonga wamakauya nawo mukachekera. Muri kuti nazvo izvo. Chekera pamwana ini anochekera pawa. Chii chakaitika ndozvikudziudza mhuri yako kuti takaenda kuMozambique. Imhuri yako iyi yese iyi shamwari. Imhuri yako.
shamwari usaite madhondondo tinokubatisa tsumbo ino kuti tororo manzwa here sekuru makaenda kumozambiki ndini murida uziva kuti zvamakaenda kumozambiki kwachekwa makabata zviki zvamopiwa example neavo makaita ichi neichi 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 tione parikudonhera nyaya taurai zvakaitika taurai zvakaitika arapiwe iyo uyu haazi mwana wake here uyu haazi mwana wake here uyu haazi mwana wake here uyu chakakukonesa kuti udaidze uyu kuti hambai muondionerewo mhosva iyi chii pindure ndakanda ndikeduti wabatsirwa arapiwe iyo ava ndakazonga vari kuda kuendawo ndiwo vari kuti tinoda kuenda korapiwawo iwawo vari kutaura wakaenda nawo wakaenda nawo takaenda nawo koopereka wakanga vari kuti tinoda kuenda kobatsirwawo koopereka korapiwa ikoi naiwe wakaenda neuyu iwe wakaenda neuyu iwe wakaenda neuyu saka umakaenda nawo taureva makaenda naye wakazoenda wakafa neuyu wakazonga vari kuendawo ane vana vairi wakafa musikana nemukomana uyu ane musikana nemukomana wakafa nemhosva imwe wese vari kuuya pani tinawo pani vari kutorwa iwe naiwe mwana wemwana wako anoita mukadzi here mwana wemwana wako anoita mukadzi here uyo mwana wako uyu mwana wake iwe unobvumirwa here kuita mukadzi zvinobvumirwa sunungukai kuti hazviiti ko yakazviitirei ina handimuzivi ndamuona nhasi mandoni saonyama ndogara mukadekona ndiri mozi kandati mozi baba anzi mukushandisa mwana kuita mudzimai mwana wemwana wake mwana wemwana zvinobvumirwa here kuita mukadzi mwana wake teererai munhu zvishona mutaura mwana wamaiki ndiye mukomana akashaika wacho mwana wake ndo akaita mukadzi ndizvo here sekuru life sekuru tipindurei pakuti sekuru tauti mupindure wanhu pamushonga udzai wawa udzai awa taurai zvakaitika kuti mutaure kwete kuti taurai mega kuti chandakaita ndechichi nechichi handitika maiki ndiani mwanasikana akasara makaita sei nemwanasikana iyi pana zvandakazoita naye ndakati ndiwe munhu kurwara musikana wakashaika sekuru handisula munhu anoita kunga dziri kudeka mukaita ngefanike musuita batiwirirani pana tiri mudare dzimuri nzenyu tichipindurana zviripo maiki akafa mwana wenyu maiki ane mwana wake musikana aripo chii chakaitika nemwanasikana wamaiki anonzi anizisa danai chii chamakaita nadanai dana ine ndakashereketawo naye taurai chaizvo zvakaitika tauti makamuita mukadzi urikona pari kunzvenga napo makaita sei nhasi kuramba mhosva iyi ndatanga kuti ndimuonese kuti uyo mukadzi wako uyu ukaona ari kudanana nebaba munini ava unonzwa sei sekuru chii chakaitika nadanai inini ndakangoshereketa hangu naye makaita sei taurai zvakaitika kuda kuti changamira aitonge iyoyi ndakarara naye iyoyi makarara nadanai hau makamubata makaita sei taurai zvakaitika pagraundi wakundotaurirana handinoita kuti muitonge iyi yandafukura iyi ndafukura kuti muone kuti uitsoti zvakaitika renezvi makore mai munozviziva angane makore mangani mwana something like form 1 form 2 form 3 anchaziva ndo paipinga muti wake worutanga kuvhiringa vana mushonga wekupinga uyu muri kuteerera ndo paigadzira mushonga uyu
kutora mwana wake kuita mukadzi kupinda naye mumachira mwana wake wemwanakomana dai angari mwanasikana unoti muzukuru wako mwana wemunotora mwana wake mwanakomana wedzinza rake kutora kuita mukadzi wake zvinorewe live zvikazozadzikiswa nemushonga ndiri kukupomera ere chikomana taura ndikutaura ndingadi kutaurawo nezvinhu zvakaitika yacho kutora mwana wako uyo kuita mukadzi wako kana ndiri kukunyepera ita kuti kwete ongori mushonga wei mushonga yekubviringa vana kuita mubobobo mubobobo vana vake vese vari kuitwa mubobobo kuswelera kubva makuseni kuswelera kusvika usiku hwese kutose mwana warume ana zororo uyu handiri musiyiwe uyu ndiri kukupomera here shamwari pindurai mega hakuri kupomera chokwadi mukadzi wako anga afa here mhepo tamba ngoma mhepo yekutora mwana wemwana wako kutora ndakubvira kuseri uko kuti uone kuti tiri kuenda kupi ukatora badza ukatema baba wako ukatora imba ukapisira sekuru wako ukapindapo ukatora mushonga ukauraya mwana wako ukapomera munhu asinei nazvo nokuti wanga vari kunetsana ukatora mwana wake iye ukamuita mukadzi kuvhara zvinhu zvako zvese ndovari kushandisa pamusoro ende zviri kutonzi nanhasi inini ndinotopomerwa mhosva kuti ndindoenda kujeri pane mombe dzakashaimumushemomoaomosavarora wese achirara ungandipembere naye mukomana ngaagadziriso ngaabudise mishonga yake yesaise padare baba munaye mishonga chirudzi mombe dzacho ndakadzimba ndikadziene zepi chirudzi ndapedza naye mukomana we okwanyandowe mune mhosva yakaitwa makuna munyika yasaonyama ndai munobetara mama kutora kupinga nyika nasaonyama munyika masaonyama kutora mwana wemwana wako kumita mukadzi wakambozvonepi wanyanya kushayei nhasi akuita wakadzi wapweravo wari kubuda mudzimba ava vari kuramba vachimuona mushonga uya vakuenda kunorara nevana vake uchirora nevana vake vari kuona hope yababa wari kusvika mumba make achiita wakadzi zvivindi zvako zvabva kupi uri wekwani mukadzi uinaye uyo ari kuzvimba makumbo ari kutadza kufamba nhasi ari kuti ufamba majoini ari kuputsika uchizviziva iwe une nhareki pamhosva yacho ndinototukirwa nzanziwa wakaita kuti mai wako azvimbe nemakumbo aite bhipi nenyaya kuti ndindakaona ava vachiraya nemwana wangu pamhosva yacho shamwari tiende mberi kana uda izvo tisumudze tiende mberi pane paunopikisa here tiende mberi kana ndakusunga alimozi handityi kutaurira chokwadi nokuti ndiri kupiwa chokwadi kana uine mhosva enda kwaunoda kuenda uendi shamwari ndiripo nokudayira ini saunyama mwana wangu ari kusago ari kutambudzika inini akandura ireiko baba makandura ireiko inini mwana wangu ari kutambudzika uya uyu mwanangu ari kutambudzika nokusago baba makandura irei ndiri kuuya pamba mukandidzinga kuti enda kumba kwako kumba kwangu ini ndiri kuuya ndichidzinga unogara mumbomo ndiri kuti unangu auye pamusha mai umwe baba umwe munamuona umoyo make uyu mune uroi uyu kwatambudza kuti vana vangu vari musango vari kutambudzika namabasa vari kudzungaira ari kumhanya kuoripa baba nekuseri muri singazivi kuoripa mbuya nakuseri baba achimuudza zvawapisa imba wanyangadza ipase baba wangu uri kuenda kupi nhasi waona sei musha wako agara here mombe nomwe vavanditaurirei kanu
kuti makandura irei ndotona ngoye mumusha mondura ya mwana wangu moshandise mwana wangu mararane mwana ndati ane nharo ere tisumudze matanga kumbire mambo ndende naye paanoenda nyika dzokanza kuti vana vachifamba ari kuti ndabvuma akambozviona akupi kana dai uriwe nandove mwana wako uyo kuita mukadzi wako titaurira ikani baba taurene mepo baba Zanzitaire pamusoro ndinotsigire papo ndindaigara nemukomana kuSt Mathias kuwatsuga ndakaenda munyorera mesi ndafunda panyangani asi inevhu ndandinayo mukomana akanditsanangurira kuti ndakaenda kunyakomba nababa mumwe kuchinhoi takaenda kunyakomba kumakuwa ukandiendesa kumakuwa vakaita zvavakaita neni asi takaenda tini ivo bamune kunyakomba mwana vavo mukoma wangu nen'anga vari 4 asi takazosvika kumakuwa ta3 mwana wakabva adzoka munzira but inini ndindakabva naine ndikatiswa zvandakaitiswa pamakuwa nei baba wangu wasina kubvunza munin'ina wavo kuti wakaendere nemwana wavo kumakuwa kadai kwadai it means kuti pakati pavo pane something pane dhiri kukonekta pane network pane zviri kuitwa pakati pavo pane kagemu kavari kuziva bwezi aifanobvunza bwezi maiki paakabva ipapo anozombotora nguva ndo pakabva azisunga kashaya hapana munhu akafamba hembe dzakangonzi hembe zvese ngatiise mugomba takaisa mugomba hembe takaisa masutu nebhutsu dzisingati mapurezi esutu tikaisa mugomba zvakariwadza vanhu vese hapana pakafambwa pakaita sei zvikatopera zvikatorohwa nhasi ndopari kunzi nhasi inini ndinofana kuti ndiende kujeri kuti musha uyu anyatsokuloketa network dzake debluetooth pamusaka kwemukomana uyu mukomana ukushaikwa akakaita wakati munin'ina wangu wakamutora ari kusenza atsomba aibva aenda nemunin'ina wangu kunyakomba munin'ina wangu uyo uri kuchinhoi wacho iyoyo ane mukwasha wake n'anga n'anga ndopandikuti mimi nai musinobvunza munin'ina wenyu kuti wakaendewe nemwana wangu kun'anga usinoti konsautaba iti minzi kuti muri wairi padziriro munin'inayo anduru sumuka musamutsirike musamusimuze uya kuno shamwari hazviiti kuti zvaimaundienda nemi kuwedza vasingazvizivi kanga nepatakaanyakomba tichida kufamba maprofita baba achisandira mumaoko menyuni kanga takaenda nasuzeni kunyakomba takafamba katu chinhu zvanzi nandisvikiko sikana bamwini wenyu nekuti tiri kutsvaga nyaya idzi maiki uyu endarutoenda kuwasomba akabva atorana nemunin'ina wangu andrew wakaenda nyakomba kuna baba wangu taurira uyu neuyu uyu azuda kutaurira taurira uyu imimi wakomana zvakaitika yeyo baba wavhara uyu andrew wakaenda nemwana kunyakomba aenda nemwana kunyakomba anga ane n'anga yake wabva kuti tikwenda kogadzira kumusha saka kuzouya kwakazoita mwana uyu kubva nyakomba iyeyeyo maiki abva nyakomba aibva asvika aibva auya pamba pangu nemushonga akatosvika achitosazipenga kubasa kuti hauine n'anga pachikoro pamisheni baiweyo avanen'anga ikutungamirana pamunye kuchinhoi nemusinozvibvunza bai mimi kuti wakaenderei nemwana wangu kun'anga ndisipoba neipapa ndo pane question mark taurire baba wako chokwadi hasa handisikuda kuita zvokutamba tiseendesa mukati medare mwana wako chimuita mukadzi achinzvenga mukadzi wacho mukadzi wake ana mhaka ari kushandiswa nezvidhomo achizvimba makumbo nezvidhomo asipawo vese ari kurana nezvidhomo haana kuremara atunukidze makumbo shamwari ari kushandiswa nezvidhomo kutadza kufamba usiku nemasikati kurara nemurume
usingazorori musana unoparara zvitoma bereko kuora nekukwirwa. Right. Tine nyaya Mike ndiye akubuda kutaura. Mwanasikana undanzwa kuti akafa zvakanaka. Ndiye anonzana. Ndiye anonzi Mary akafa sei? Nokuti izvozvo tine ngozi ya Mike akutaura kutaura ega kuti mwana wangu ndo waruka mudziwa wadzokera kusanga. Ngozi yabe. Ndiriga tine chikombo ichi chamakabirira kwachekwa kumozambiki ichi. Ndiriga pamusoro peuyo anga achirwara asina nhasi hamuna kumurapisa rungorwara. Ndichiro ndoka makanotora mushonga wamakashandisa imimi nemwana wamai kugadzira mubobobo wamuri kunyengesa vana venyesa kuita mubobobo uyu ari kubobodza vana vake kubobodza vana vake na Mary angari mukuru ndi Mary akatanga kufa ndiani yakatanga nokuti Mary aitaura chokwadi ndo Mary aitaura chokwadi ndo zvakaurairwa Usipirwa mate kufesi. Watekesi kuti unosipira munhu kufesi. Ipirwa kumeso. Izvo tikati afu mawari yesipo bauya nawanini nake. Ndinodini? Ndaneta nemitoro isiri yangu. Ndinotambiriswa vakarorwa unonzi tambira pfuma yacho uzondipe. Zvinorevei? Ndinotambira pfuma yekuti havana vangu era. Ndiona tete ndinofanira kuzopiwa something kuti wauraya mwana wako iwe shamwari uchipedza utora mwana wako kumisa mukadzi chiremba kuuraya mwana wemwana wake wopedza mwana wake iweyo vamita mukadzi mukadzi akari apa mushonga wacho wekugadzira kuti aone kupira wanasikana futa wamweyo zviri kuti ikwe uyai Manyai Achekwa uyai bambai come on Ikaita conversation nao nhasika mangwana anofuma kuti kubhutika waitamuva mjose uziwene baba wako muri pamwe ndakadini aitipedza mukambo mazindo amusoro wazvo anditika tada kuti mutenderere wakomana mazindo aka maibonyaisoka anditika wanditi mazindo aka baba ndoza vari mukoma wenyu tavati muzive vagona vakomatenzera kufamba chiremba ini ndinoti mupatsanure nhau inini nhau iri kunditambudza kuti sei ndichirota baba wachiuya vasina kupfeka wachiya uzondibaya kuti iwe unoti pano kufa sei baba zvakatoti mangarira kugoti pane mumpezi wangu kugoti kuti kanziwo kutoti baba wako muroise takatomurefe kuti aende kwechangami kuti mangarira nini takamuti muro here baba kana takati sei vanatete vari kukurotai kuti muro yako utoziita murume wako akatitira kugota wakamanoti uzotonzi baba wako unondisungisa kuti hanzi ifa zvichikanda matombo sikatoti chiremba upatsanure kuti chiri kundikandira matombo chii ndicho baba waka ndatibvunzai uyu ndikukudzai wani kunopatsanura chii ndiri kumunongedza ngada iri ndatya here ndamira here kunza live kumuraya maiki motora mwana wake danai moita mukadzi muchinogadzisa mushonga pafesi pangu inini ndiripo munin'ina wamaikuenda kukotuku munonobuda saizana kwakadini kutamba mazizwa sei musina tsitsine muri kana achiiye wakatolifeiwa wakomana unifona wakatolifeiwa unanzi enda kwa mambo aiwa don't worry tiri pana unzini ndunzanzi baba muroi zvawazibudiri wega pachena utora wakaita misika zukinai kutora muzukuru kuita mukadzi wako iwe live direct ndikadzira mishonga yako yekwachekwa uone kuboboza chete nyoka zvese zvikumwa zvese nazvo nyoka dzine makumbo makazombodziona makamboona nyoka dzine makumbo
Zichifamba mukati memusha wako dzichidodoka kudai. Dzichidodoka kudai. Wabudise zvawainazvo. Wegani mwawo. Zvinenge zviri zviko Oh no, usamana Ukauya ndege uko ikamwa weti mubhaketi. Ndege kuya ikamwa weti mubhaketi. Uchinzwa kuti kichi. Dzautsimuka. Ndege. Yamwa weti mubhaketi masisa. Nobango ndisiriza. Munoshanda wakomana. Munoshanda uyo wakomana. Hapana. Sakati. Ndapedza wakanyandoweka. Pamusoro ichiremba wana baba Nyandowe anditika tinenge tiri kuzarura kuziva kuti chaita musoro uteme chii. Ndinofunga tabata zvinhu zvinenge zviri. Tine mukomana anonzi Mike Ingozi, tine musikana anonzi Mary Ingozi, tine chikwambo chakagadzira mubobobo chakanotorwa kwachekwa achigadzira mishonga yake kugadzira mubobobo. Zvinhu izvozvo changamiri chikwanisa kuda kuziva kuti vanhu ava vangabatsirike sei. Aripo. Ndio patinoda kuziva nekuti kana taakumberi takuita feedback tinozarura zviri zvaita musoro uteme asi yambuko yacho ndio yatei tichida. Tiri kuyambuka sei? Aripo. Tamba na Mozi nonzi Mozi shamwari. Tamba na mdzima Mozi. Uyo mukadzi rodedera runyengwa. Uyo arutadza mushonga iyi ndinayo mushonga. Baba mukataura kuti muzoti ndinazvo mimi muzvitaurira mega kuti shuwa musikana makatotora muzukuru muchiita mukadzi wenyu. Mamuruitire muzukuru mukadzi. Makaita kuwirana kubvira umupfimba muchiri. Andeti kuwirana ndoita ubata zvibaro. Imimi mbate dzokubata kwakapana kuti kwamakaenda kwachekwa ndio kune mishonga yacho yamakashandisa. Kuya mukacheka yamuri kushandisa kubwira vana venyu weza. Mishonga iyi ndiko ndakaenda kwanouya nemishonga yekushandisa ita. Kwachekwa makapiwe kwachekwa. Ndakubvunza mubvunzo Sawira. Ukamhanya nesauti mumaoko uda kubata nyama uchaidya isina sauti. Wazvinzwa? Kwachekwa makapiwe. Ndatoda kurapisa vana vako avaka. Dzokera muforo matiri kuti foro. Ukada kuita zvokuchenjera shamwari tinokubatisa tsvimbo dzedu idzi. Wabatisei kani sida kupora. Vanopidigurwa agadzire zvinhu uyu. Akada kuita zvokuchenjera tinokubatisa tsvimbo dzedu. Tikati wabate tsvimba vanonyarara baba. Mishonga inowapidigukira yawaiwa. Hofa isusu toda kuti apa pasipatuke wagadzirise chi nyaya iyi ndiro chiri pauko pamwe chete. Pane chimwe chandoedzera futi pambaperi pane kitchen mbiri. Imwe yacho ndeyechii because pachitsika dzedu dzechivanhu kitchen kana dziri 2 zvinoti pane vakadzi vairi. Imwe kitchen ndeyechii kuti chiremba muchionero imwe kitchen ndei ibedroom ere chii. Ndati uyu kaenda makitchen maile rapidwa ndei inonzi yale uyu ndei kitchen yo wachitwadze mukoma. Sisa akabereka wana wake wairawo. Asarole godzi kwemukoma. Wanokudaidzire kuti mukoma. Ndaidzako daita mwana uyu. Andinodaidzira kuti ndidiba mwana apa ile. Uruterera ere. Ivo ruterera ere. Ndaidza hangu sita. Iwe shamwari. mukoma munhu wakabereka nini mwana wakabereka nini tomuti mukoma inini tomuti mukoma inini shamwari ini nonzi saunyama ini wazvirwa handina kutanga nhasi basa iri ndane makore shamwari ukada kureba musoro ndokurebesawo musoro wangu ndatitaurira mhuri yako chete zvawakaita mhuri dzako idzi ndati ukada kureba musoro ndokurebesera musoro wangu wauya mudare rangu idare rangu lino satambe nazvo ndawaya uzonunurwa ita kuti ndinunurei ndakatadza tokununura ukada kuta kuti urebese musoro tokurebesera musoronokuti iwauya nevana vako muno kuti wanunura vakatoramba vanondisungisa pamusoro pazvo nenyaya kwanzi wandirowa nenyaya kuda kutibvunza kubaba kuti pane zvamunoziva here chete basa rakati uyu muti wakauya nawo ndakuudza ndati wakabira rwizi iwe wanditaurira here ndakabira rwizi zvandakutaurira panapa pana wakataurira here mhuri yako pane musi watakambosangana here shamwari unondiziva here kuti tigare pasi tikurukure nyaya dzako unibatsirwa ini chindinochenwa ngechekuti dambudziko racho ndoatindirege nondizivo kuti ndingobatsirwa sei
Saka ukarotanga kureba uda kuti ubatsirwe. Unobvunza kuti ndinobatsirwa sei kana mataura ndakazodai ndikadai. Mukasataura izvozvo munoti munobatsirwa sei? Chakati ndakabatsirwa chakati chimwe ndikazobatawo ndega chakati. Ndokuti ndinobatsirwa sei? Unoenda korapisa mwana ari kupenga wega sei? Mukadzi azvizivi. Mwana wachapota. Ndakamutaurira mukadzi. Mai anoenda. Ndati mai ndakamutaurira. Makaenda. Saka kutaurira munotaurwa ndikuita makaziva sei kuti ichokwadi. Makaziva sei kuti ichokwadi. Nasi ndati mushonga. Mai mutorwa uyu. Mira kamwarusa manya. Ndati iwe zvavakarapisa mwana wako uyu akapora here. Hauna kusangana nemibvunzo. Haana makuru. Saka vakazotutire vana wako uchienda futi nawe. Kunguva kuti toda kuenda kobatsirwa wasvika afa munhu. Waida kubatsirwa afa. Wada kuenda wawo. Waida kuenda wawo wasikana naiye wakafa. Uyu ari kuviga n'anga yakamushandira chaizvo. Chekwa ndechipiri nganditaurire n'anga yekutanga. Hatisi kumusiya pamanje. Isusu kusvika wataura chokwadi mudaro. Ndokutoti isusu tipore. Nganditaurire n'anga nekuti apa pari kubuda anonzi Mairosi ndiani? Ndiani anonzi Mairosi? Wadza anonzi Mairosi ndiani? Mairosi ani. Pari kubuda Mairosi pamba pake uye, pari kumira Mairosi. Akasvika kwa Mairosi mutanda kamwe ndiani? Wakasvika kwa Mairosi mutanda kamwe waishanda izvi baba wangu. Ndiye waitora n'anga iyoyo. Washiuya. Ada kutanga kunzorondota, uri kumunzwa. Pari kumira Mairosi pamba pake apa ndiani mhosva ida kubhadharwa yekuyo. Akazoenda kotora kwacho kwasi. Uyu akaenda kwa Mairosi uyu. Ndozi kukanganisa uyu. Mairosi mutanda kamwe. Ndiye ngari chiremba kaka. Waishandira kwa baba. Baba ndiye aitora. Saka mimi na baba maizivana ere manyanya. Mimi na baba titiziwe mabasa ei. Nasu kuramba uchitota. Ndisingazivi zvaitwa ndibaba. Ndikuti baba aitora n'anga dzake. Aiuya nadzo. Aibvazova aiongorera mumba vangu. Vanenge ari kuzikamba pino kuna anonzi Mairosi mukati. Sekuru kana kushandira iwe shamwari. Iwe shamwari. Ngoda musikuziya. Ndati unondiziya here chekutanga shamwari. Kuti hamusi kumuziya base Mairosi kamutanda wacho. Mimi muri kuti hamusi kumuziya bai muri kuti mutaura kuti ndiMairosi kamutanda kamazoziva kuti vaita dhiri nababa. Pane kamwe kakubatwa kaitira chaura chokwadi. Asina munye mutaura nezvaMairosi. Waishandisana nababa. Ndiye n'anga yacho. Ndopanda kubvunza kuti zvaishande zvaifamba sei. Uyu anotambana saunyama. Uyu anotambana. Uyu anotambana saunyama. Bakanakuita naruka. Chamwani bada chimwe. Pamusoro wedare. Murunzwa here kuti nyaya yedu yambotangwa nachiremba yatangirwa kumba kumashure saka ndandiri kuti inini dai mukomawa wabva wanyatsobuda pachena takati ndakadai so ndokukumbire kuti mumbonyarare mese handika mese chimboitei kuti munhu ada kutaura ngaasimudzeki right baba Nyandowe ndimi baba ndimi mukoma imimi handitika tinoda kuti mutipowo nhoroondo apo nepapo nekumuchikurumidza henyu handitika pamatama imimi kubva kunyakomba life yenyu yanga yakamira sei urwere kufa kwewana tinoda kunzwe muchitaura chokwadi chamuri kuziva history. Ini ndakagara Nyakomba ndaindogara ndindotambudzika nemhuri yangu indorwara saka isi tisingazivi kuti chii chainetsa tibva tazodakara tati ubva tazopinduka kuenda konamata tiri kuva nekutambudzika nemhuri ndibva ndazotama uya kuno kugara kwandakagara uya kuno kuuya wakaeneka wani wakaeneka uyu mukadzi uyu akaeneka wani uyu kuba murume uyu akaeneka kuti ndati kwenu uyu ndiye akanzi ndiperekedzwa kotina ng'ombe asi vamwe vese vaNyandowe vakaenekwa ndiani. Ndakaoneka mai wangu kuti maiyo ndichatongoenda maiyo ndiyo ndakataurira uyo mukomana uyo ndatazise unhu wake uyu ndikambaisa tsvimbo uyu anotamba redhiyo. Hausi kutaura chokwadi kamudaro. Inini chokwadi mudati ndibudoti ndati uyu mushonga vaakapuwa ndati mutandakamu ari kumirirei pamba pako. Mutandakamu inini handina kushandirwa namutandakamu. Inzwai pamusoro ibaba. Regai ndibvunze ndichiti. Aenda kwachekwa kwaakaenda nemunhu akurwara
musamake anga asati akurwara mwana wake uyu achiri kuchikoro uyu akatanga ari mudoko uyu haana kuti achiri kuenda kuchikoro uyu anga aenda kudhara kwamai kwamutandakamo uchibva kuharare iwewe pawakabva kuharare haana kurara pamba uyu akasvika nekupfuurira kuenda kwamairosi uyu akazobva kwamairosi akauya akabvunzwa nababa wake kuti iyo uri kubvepi ukaita nharo ndati bata tsvimbo chete tipedzerani bata tsvimbo kana uri kuramba bata tsvimbo ndati bata tsvimbo tipedzerani kana usiriwe bata kana usiriwe ukaenda kwamutandakamu zviri kurwarisa mwana zvikurwara nezvinhu zvekwamutandakamwe pakuwirirana muchienda mese kwamutandakamu muchiramba bata itsvimbo chaakatorera badza kutema baba wake akatora badza uyu akatema baba wake achibvunzwa nyaya iyoyi uyu akatora badza akatema baba wake uyu paakatema baba wake wakamutemera sei mubvunzei baba vaimutemera mutandakamu uyu uri kutaurwa mairosi mutandakamu inini anomboenda kunaye makaziwana sei apa mirai chavakatora badza uchitema baba wako yanga iri nyaya yei baba wangu namai vangu taigara pamwepo padhusi handiti waiunza nganga dzavo ndishionawo zvino inini anoenda koshandirwa pana mutandakamu mutandakamu wanga ari kuuya kwana mhaiyo baba wakawatemerei apa baba usaidzi baba wakawatemerei ndati ndinapo ndakaita panoziva chii chakandiitawo kuti muteme baba usikuzivaira kuti saka uri kurambei uri kutaurirwa kwamutandakamu uyo mwana uyo mukadzi uyo uri kumusungirira dare mukadzi uyo akabara zvakanaka mushamakuru chazomulipa shamwari zvauri kumuitisei achakumukira futi wauri kushandisa nemishonga yawakapota uri kupoterera banja ashamwari kumbira mambo kuti akubatsire uyu abirwa here pfungwa abirwa here pfungwa apomerwa here hama yenyu ikatadza kuti jekerere atadzirwa here ngaanyazotaura tipone ndosaka tauya pano mazvizwa pane zvino rubasi ruda kuita ndati kuri kudiwa mushonga uyo udzokeswe uyo wekwamutandakamu upengesa mwanao dzokeswe kwachekwa ndimakatoenda kwachekwa akaenda akasvika akazvudza akauya nemibobobo uyu adzokere uyo wakaenda wega uyu adzokere uyu kwamutandakamu uyu ari kurwarisa uyo akauya uyu akatanga kurwara ari mufomu 2 wobvunzwa baba wakamutemera handisi kuziva wachiudzwa wanzi wakaenda kwamutandakamu woramba zviri kuti una usinyi futi nevana nokuti zvetsara kuvhara uroyi achipomera mai wako kuti mai wako anganzi muroi mai wako kupi akaudzwa nababa wake chokwadi kuti mabasa ako aya achakuremera ndati ndiri kukupomera here shamwari inini nonzisaonya mamozi waitokukotedzana pamusha wachitotukana nababa mabasa ako aka uchatambudza vana vangu ende zvauri kuita izvi mumaoko mangu asisimo zvinozoiti anga ni mabhesti unoziva hama dai wanga uri munhu ane tsitsi ane mwoyo hama dzako dzaunganai shamwari wana baba ndakudare itai kuti vana zvinhu zvigadzirisike wakakubvunza mubvunzo uchitaurawo nemo ndokuratidza kuti mhuri yaugadzirika wakati kutaurwanzi taurawo kakanharo unomuurayisa nimbomise uyu uri udzwa wakaenda kwamutandakamu uyu ndiri kumupomera nyaya ndiri kutaura vanhu vasina kusvika here mumusha menyu ichokwadi chaicho saka uri kuita nazvo unoita nazo sei inini chandiri akapusa maningi ndakati inotola nyika
baba Nyandowe ndimi baba ibaba ndizvo ndikuti amenyu zvinorema sitiri kungobvunza nyaya but zvinhu zviri kutaurika ari kubvunza chiremba munhu anonzi mutatakamwe kana kuti Mairosi ndiani anombotanga uramba tapedza tafamba amo amunyatsotsanangudza kuraisa kuti wanhu waigara nawo hazvibvumike chete zvinotataura nekutaura tinoswerera zvatiri kudai zitira kuti muite sei iraramike mochibvunza kuna chiremba totanga kubata chipi nechipi uyo mukatoswera munondobirugana naye shokwadi chiri ndo chiringobuda pachena tobatsirika sei kuti muite sei inourara ndobatiri chete bandida kutanga pabatwe agadzirise kusanyenga vana vake ndo patula kutanga ndatomukumbirawo chiwangu mukoma ava vandotidzire nyini vanofanira kunga vagara mirai baba tirimbori muno mukoma awo ka ndofunga inini handina munhu wandisina kutanga ari panapa handiti katiri pakati panapa ndofunga wamwe wandakasvikira ndichiri pagadzira dare ndakakutaura kuti mambo anoti wabika mbodza nekuti handina upfu hwakakwana ndidzo hama dzenyu dzinoshota panapa imhoso iyo kuti takudedza kudare uchiramba kusvika tsoka idzi muri kudziona idzi ndiri kuwada vanhu ivavo ende tsoka dzacho dzekusvika kumba kwavo dzinobva mamuri imomo hakuna chinhu chichazoitwa pauri kutoenda iwewe usati watomboenda mberi wangoda kutaura inyaya yekuti mukoma wako namukoma wako avo they know each other pane mamwe masecumstances dziri nyaya dzekutaurwa kupi nyaya kana dzichitaurwa ndodzatinoteerera kuti abate tsumbo yangu kana ndiri kumupomera so munhu anonzi wari kuti andeni watinzi like munhu aifanira kunge ari panapa baba kwavari ikokoko ndemuri dziwe muri must be here tati nhasi tauya kukozarura dare tiri kufamba naro kusvika rapera kusvika mhuri yati hongu tachena kana kuti izvozvi zvapera matizwa shona so iyo nyaya yekuti mamuti mukoma asina kuuya tinawo ari kuwateera tisu tsoka dzachitsiabva kwamuri wanofanira kunge waripo pano uyu kukanganwa usada otherwise vanenge wakatotipa musina kudzorera musina kufamba musina kugadzirisa urwere upera manizwa shona wauya shona wei auti yati kutaura panapa tatida kuti mhuri ikwane chiri kutaurwa kutanga panapa ndekwachekwa muri uzwa here tiri tesere panapa kwachekwa makumbo mukati mezera rake richifamba haana kuremara uturu hune uyu wokuda kukushandisa mushonga zvinotamba matumbu mameroti ndingatototi pamwe pana iyo hasi mwana wakatochekerwa nyora nenyora manje baba awa ndopera kana mumvura mamozi gomo ramozi ndopinda nayo matizwa shoni yati kutaura uyu tanzwa kuti chinhu chekutanga tapa kuraramisana tati tinoswerera handiti chinhu chekutanga kwachekwa ndokwakatorwa mushonga yemububuku kuitira kuti vana vange vari pasefa handitika chekwa first handitika number 2 ndo yatakuda kunzwa kuti nenyaya dzengozi dzamaiki nameri wasikwa hatizi kuti dzakamira sei tine tichinzwa kubva kuna chiremba number 2 chiri kuteera chii chiremba tikapedza kuti tikabva pane nyaya yemuboboboi yekuti vana vazorora vagare mudzimba dzava uyu iyei uyu audze kuti vana vake ari kuita sei nokuti ari kuvavhakachira usiku nemasikati ndo yatira kuti ipere tabva ipapo tobva taenda kwamutanda kamwe kunodzorera upengo hwacho hwaakatora upengo huri kuita kuti uyu akanga ada kuvharidzira kwakuenda naye ega uyu achimupa imba uyu amsori wari kubvuma here first kuti wakaenda kwamutanda kamwe because pane zvimwe zvekuti tinoti vari kubvuma iwo asi kubvuma ba pamutanda kamwe apa parikutaurwa ndini handinokuenda kubata mushoka kuna mutanda kamwe asi makambotsika here pamwe asi anomboenda mba kwake ba isho ndikutaura makamuziva sei kuti baba vangu aigara pamwepo ndiyo aitora ng'anga dzake dzakawanda ng'anga dzake dzauya pamba pababa vangu ndipo ndakamuonawo ipapo parikutaurwa ndiya kuti tetiri pamba pamwepo chete nawo vana baba saka ndipo apo anga aitora wababa ndipo engari okwaishanda pamba penyapa anombotsika inini pangu haanoya kuisa chinhuba inini ndidambotsidzirawo zvavari kutaura ndikuti ndidamboti endesei pamberi pekuti inini ndakakurawo nababa wachitora n'anga paizoitawo kuti inini wacho ndaizotiwo inini
musoro wangu ururwadza. Ndoda kubvunza kuti pamakambofinzwa mudare racho hawana kuzotaura kuti ameno maikuru wabva wasimudza kana taure tiri pano ndautaura nonora mhuri yako wakadzikama usamanya wauya chokwadi asi wauya kwamhai auya kwamhai kwabikwa doro kwaididini asi taidaidzwa tiuya ikoko kwambuya achiombera vachidini tatiripo ndinombobvunza koko paizonzise kuti baba wameri svikai kuno kumuri mega imi musiripo aizi mimi baba wameri ngaauye mimi musari asiiba uyu akasvetuka nevamwe munhava achamunyudza kumba kwangu chokwadi hanangosvika pamutandaka ndaimuziva neane bhibho so waiuya kwambuya kwamhai ndizvo irana papamini waiuya shuwa natondoringana nanani waiuya wakati wandei asi kuti kumba kwangu hana kuuya ndati baba murume iwe pakuombera midzimu nana baba inini ndaisingaomberi nana baba bwana baba ndiwe waibika mamba waiombera asi maidaidzwa muchienda wako ita kuti ini ndakazoti saka uri kuti vana vako uri kuti vana vako ndoenda kuti pane rubatsiro ndati ndoenda hangu nokuti hapana chaurundidaira kudaira ite kuti madzi zvotopera kana mauya chete nana baba zvichirova musha mumwe chete uri kuti nyandove pamhai pababa wedu kakufeteko muri vamukuvuya ngai kanhi ndakupuma kuti kwamutandakamo haumuzivi kwachekwa ukuzivi kwachekwa ukuzivi ndati ndakupuma paumba pababa handizova muchiendawokaangu apa ana mhaiyo dzedziwo padhuze asi muchiendawoka uku kwana mhai kunhango pamusore asi mhai watotaura akauti pei tatodaidzwa titoenda mukadzi wanu iwe ndikubvunza mukadzi wanu kozvakuta kuti taitaidzwa tichienda zvounguramba kunyeba muramira mai usanimanyire muri kuti ndambotaura kuti ndichiri kutokurawo zveshuwa n'anga dzototaurwa namaikuru idzi pano mwe ainzi tondoringana inini ndakange ndiripo ndikatochekwawo nyora inini wati muhombe vati vadzapandetakaitwa hamoni kuti panekakuka pamusoro hatite zvinhu zvokumanikidza munhu mbuya chii chaiitika paiuya wana mutandaka vairapi taidaidzwa kwasekuru tienda kana kwabikwa mhamba waindouya wanayeni wacho wana bhibho wacho mutandakamo tidaidzwa kuti uya nino tiuya nyarara waramba kutaura iwewe tiutaurisa anoturikira kana zvataurika manje wotanga kuturikira kuti kwaura huku kuti ukaditi ndindogara wana baba aindoita zvaita ndizvo zviripo asi mumba mangu haanambopinda vachokwadi asi ndanamata kuti mumba mangu asi kwambuya taienda chitaura ngoti pai mukana ndanouvhara basa chitaura pawandautaura tinzo naivo musikana taura zvaiitwa ndiwana baba kuti ndizozivawo kuti shakabatwa neshisho shakazoitika handachizivawo basi wana ndiwo waiita saka tiri kubvuma kuti zvaitwa ndiwana baba
Piswa tuenda nezvozvo nando ndikotaurayi. Tibatsirwe baba. Asingazi. Aiturirwa mabasa. Asingazi. Wakuchitaura manje. Handitika. Asi zvino zviripo. Kusakanidza inyoka bafamba zvezviri tiri kuya waningino inyoka bafamba ndisaizi waningino insane. Ako tutu adashisi kuramba baba. Ndikuti kuti saka kuti kunana baba. Saka anza iko iruti. Anza ikuti Ndisangwandane nechipimo. Anza iko Ndwandane nechipimo. kuti zvakaitwa nana baba. Ndati anza iko ikuti chi. Shamwari. Unde. Inini ndichifamba chiremba. Inini ndichifamba kwese kwandofamba ka. Asananzwa kuti sekuru wangu wakabereka baba wangu. Asananzwa kuti wangu wakabereka baba wangu. Baba wangu daita baba wangu wekani. Chirenda bamba vile. Chirenda kwamureba. Chirenda kwamureba. Chirenda bambina ufamba bambina. Oyibo chi. Nai icho kwacho. Kana kumaprofita kwatakanzi iwe chi imimi wasana cheda ina. Famba ina baba wewe. Takashika pa mprofita. Baba karamba wakati jata. Nduda baba. Mafambira mahaya tunawana kubereka. Azikuna baba wanga kubereka. Baba ngawatsa na kuredi kuno kunapora baba. I'm sorry. Chiremba mukaregera zira iyi awa. Awa mukatitende nawo kuba. Awa sindisungurana. Meurire chafa kana kuti waungai. Kana kuita live ya wanoda kuita bepeje komo weita live takaona. Izazikisi. Zvinoitwa kana ndori. Kuna kwamukwenda muchini makugurandera kudai. Vanotoita live. Ndikaite vice word. Vasinataura nyaya dzavo munonzwa kuti nhasi kana kuti iwo. Nekuza net. Ngavataure chokwadi baba. Kuti munhu chokwadi chakavumera kuti muri kutauriwa iwe muri amuzivi muri kuzwa muri chokwadi chibatsiro era ndichenda kumba ndakadaro nhasi Ndokutaura izvi. Hunde ndizvo zviri kutaurwa nekuti handikwanisiba kuti apa vakutaura kuti ningoroya handizoziva kuti ndido. Saka muri kurambei. Muri kutaura makaenda kwamutandakamu. Makaenda kwachekwa mukatore ichi nechichi. Muri kurambei. Nyora dzese mwana nyora dzese motichekera nyora. Watisawo motichekera nyora. Tokumbira kuti munyara. Kumbira kuti munyara. Yapedza. Komana uri muroyi. Muroyi naika. Komana muroyi. Anditi. Nokumbira kuti ubate chimbe chamwe. Kana mchiti makachena pamberi pamwari mukwangu wese. Anje ndakachena. Makachena kuti aite tsvimbo. Andimatana baba wenyu ndo vaita. Taurira muri yako chona waita muri yako. Sinatara chokwadi nhasika. Mazotira mamedza drone ndora ndamedza drone. Kana musinataura nhasi tiri tu. Ini ndiri kwamure wako kushaya weti yakudzi yakamwiwa nenyoka yakabva kumba kwenyu. Tanenge 10 years ndichitambudzika nechinhu wani. Mungoibatire chimwe. Toro mushonga ndichikurudzira kuti ndiwe kuri. Kuti ndiite moti. Wakazopandu. Kuti baziye. Chete. Umeza shazi kuitwe. Aisi mosha. Aisi mosha. Ndiri grade 1 zvandakatoita ndi grade 1. Ndinotozviziva. Augari padzira kuchida kuti aupapasa. Chira ramosi. Imosi. Taurira muri yako. Unotogara vanhu muroti tona kungafe ngakudumuke. Chiremba yana ndori zvokunyepa. Murodi. Baba kana ifesi yawe kushandisa maji. Kana vanhu vari kuzviitisa navai. Sezanyambia. Shamari. Sabate chimboba sikaura izvi ipo.
Tasana nini? Tasana nini? Ndataura muri yako zvakaita. Baba yangu sambuta. Taura zvakaita. Takaenda kwakati tikati chete tobatsirikana. Kuti ndizoziva kuti ndine mishonga yotinayo yekushandisa kuti ndizive kuti neshe. Fugama. Taura muri yako. Fugama pa taura muri yako. Uya asimuro. Yorumuro kuti kunongedzana pfungwa yangu yebasa. Kwanza ukabvira kare indezvezana na baba wako kuti maitira akwa. Yorumuro taura muri yako. Takuda kuboda kumapiri. Taura muri yako. Inini pa dambudziko ro ndiri kutaurwa mushamu muene mhuri. Idambudziko ro kutaurwa asi kuti ndizozive unyaso zveshe. Hatitotarazve kuti hatitozoziva ba. Ndatitaurira muri yako. Zvauri kuita muri yako izvo. Taurira kuti kwachekwa zvakafamba so. Kwamutanda kamwe zvakafamba so. Baba wangu inini akaruudza zvakati. Kapandukira naye zvakati. Ndine chakati takazopelena chete zvopera uremerwa chakakuitiza kunakoma neusiku kuti taure takasumuka neusiku vasina uzoto wakazona mapanda akazodzoka pasina wanhu pamba pako usiku wakaendwa wachizodzoka nechitundo pemarozorekedza mombe kai asi amba waenda chakaita kuti usumuke panyakomba neusiku vanhu vakazona pamba pasina munhu chitaure icho iwe mayanga yaendeswa kwamandoro ndasumuka paumba yekutambudzika ndinga ndimbotaura baba wangu aiti iwewe kuti uri uneseka ingondotsvakako dzekukwanisa kuti handikubatsiriba handiti ndakazogarawo inini ndibvapo ndakomba iyo kuombera kuti kutambudzika ere uyu asi kutambudzika ere uyu sei asina kusumuka mushana usiku uyu asi kutambudzika ere uyu sei asina kusumuka mushana usiku iwe wakasumukira ino usiku vanhu vakazona amatongo inini ndakasumuka kuti ndikutambudzika ndisingarari papaumba pacho wachinga kutadza kurara nei chaikutadza kurara pane zvimwe zviripo zvakazobatsirwa zvakazonzi nawo takazobvisa zvakabatsirwa zvacho wakabvisamba makoka ndatichaurira awa taura kuti zvakabviswa pai takazobviswa panze pakabviswa dehenya mumba chimbotererewo tairara musango nawana suzeni netumwe tuwana tikarara mumba medu taitsikirirwa nemasikati chaiwo kutsinwa nemasikati tirara mugomo tiona nemakarize tienda kusango korara kusangana taurira kuzobva ipapa ndakazotanga kurwara zvaiti ndaiti ndikasvika pamusha ndibva ndarwara ndikasvika pamusha ndibva ndarwara ndimboenda kuchitowa ndimboenda uregina ndidzokera ndikandosvika basi bva ndarwara chakazoti baba wangu inini riakazoti iwo karamba igara nemwana wangu urugara naye ipapo mangwana akafuma akafa uyu muroi uyu musoro wemunhu akabva mako vakabvepi makaisiziva henya iri rakabva kupi iri baba remusoro wemunhu inini hanomboziva bangu kuti rakabvepi dehenya taitoneseka kuti urarose titambudzika rakazobviswa vakazobvisa vakazoti vakatora mhakumani baba mandi rakazotorwa nani dehenya uyu akazobvisa ndi vakazobvisa dehenya namhakumani wainamata bonigas ani akabvisa uyu noa taurira vana vako wakaita zvese ndatitaudza vana vako udza vana vako makadeura inini ndekandikutiipere nekuti chiro chakanaka ndizvo makutaura sadaka kuti ndikushandiswawo
ndizuma kuti mhosva dzese ehunde ndiyopedza kwachekwa makaenda inditi tipedze mhosva dzese kwachekwa makaenda ngati kwachekwa makaenda kwachekwa makaenda ere makaenda ere kwachekwa makaenda kwa mtanda kama chokwadi wakabereka maoko azvidzi karamba naona shamwari vese izvezvi inini ndabvuma nenyora mune vese ane ropa rakaverera uyu ane ropa uyu mukadzi ari kutambura mahara uyu akaberekeswa mahara mukadzi uyu haana mhosva denda wasunga wesawa inonzi mozi uyu haana mhosva uyu ari kushandiswa mahara neuyu uyu kuti iye ndiarushandisa mhai ngatibvunzane nemi mukuti panzero handiti apo muri kutaura ndati mumusha mako baba wako ndopatangira kumashure ndatangira kumashure naiwe ndatangira kumberere ndatangira kumawambo kwekurarama kwake kutema baba wake kubuda mukutema baba wako kupisa imba yasekuru wake kubuda mukupisa imba yasekuru wake kuenda kunodzinga tete akatora tete akamudira mvura akamudzingirira kubuda pano tete akafa hanzvadzi yake anga asingadi kuti ataurwe nyaya naye hanzvadzi yake uyu tete wake uyu akamuti hauri ari pamba pangu handidi kukuona tina tete wakashaika hawo hanzi tete wakazondifonera wachiti inini pandashanyira mukoma ndiruda watondedza pandashanyira mukoma wabva watora mvura votanga kundimwaya vanatobva pamba vandatoenda vachindimwaya nemvura kusvika kumapeto kwemukoma vandaenda tete upi ndikuti ndikutondedzei kana tete upi makadira mvura nditete upi makamweya mvura akauya iye tete aitaura achiti akauya kuno kunyanga achiti ndauya ndaenda kuona mukoma zita rashendwa ati mukoma wakazondimwaya mvura wachindidira nemvura ndikabuda kamwari tingararire ndida kuenda kubasa ndamirirwa nebasa rimwe ndinaorachini ndakaenda kwachekwa ndakandoenda kurapisa mwana uyu mishonga yandakapiwa ndinoziva kuti mishonga ndibva ndapa mwana ndiyo akashandisa asi kuzopiwa mushonga yekuve ndadziwe musha inozoziwapa pamwe ndakandoshereketerwa shamwari asi makapiwa ere tinokupinigurisa matombo kuita musevenzi wakanzi unolima iwe unolimenyiwe mushama ndozvinonetsa baba anoshanda kumana baba anoshanda zvinopisa dzidzi unomuka kuma2 kana kuma3 wakuenda kubasa unonzwa bhaza rikuti keke munhu ari kushanda but chakatengeswa we hapana harari kana mberi madara ndikumbomera here iwe murume zora kitchen kwa 2 hours saka pamusoro ndikumbomera here murume just imagine saka pamusoro izvozvo zvinoshandisa neusiku izvozvo hazvisi kutirawo here kumhuri yese zviri mumba make iwe zvinobuda kuroora anobuda ropa kubva musi wekutanga kusvikira mwedzi upere ari kunyengwa nechidhoma kusvika abuda ropa kusvika aneta kusvika imba yafa ndipindure hazviiti zvakanaka iwe shamwari iwe wapedza bhoti kumapurisa ndiraonoda mukadzi wake uyo akabuda ropa kusvika agwadama imba ikafa nanhasi imba iripo here ndaura kashamwari ndakuenda kubasa mukadzi upi uyu imba iripo here mukadzi wake uri pano akasiya ndati imba iripo here ita kuti hongu pane imba yawanda iripo here arugara nemukadzi here ari mukadzi here wautarwa yarugara nawanda here wasugara ndokuti imba yakaparadzika nei
Baba tauda kuenda kuna mambo anditi. Manje chinonakidza ndechoti mukadzi wenyu anotaura zvese. Kuramba kwenyu kubvuma kwenyu muri kuudzwa mafambira makaita. Hapana munhu anokuziva kwamaienda kana kuti mambo kunzwa nyaya dzese kunzwa makutaura nyaya dzacho. Unonyepera kuramba kuda kuona kuti chiremba ari kuona zvese muri kutaurwa but chamusikadi kubvuma chete kuti makadai nekuda. But laki mukadzi ari pabva kuti shuwa zvaiti. Saka hamuiti kutsotsi mune muchitira vana kusiye kuti vanhu vadera. Wanaregera kuona zvakanaka. Andikusiye wauya mukati musha wamo. Saunyama mosi ndiri pa. Andikusiye wakanyenga ndiye wakanyenga wakabala naye wana. Chipoko kana chikanyenga mukadzi wakana. Awakanyenga vana vako kunyenga mwana wekufirwa. Mufirwi kuita mukadzi. Uraya baba wacho kwakuita mukadzi. Iwe topedzerana ndiri pa. Hanzi takabvira kubvumira. Ndiri pano kubvumirana nechini. Kubvumirana kupia. Mushonga ngawo kutaura kwa aisedzesa kuita mbubu yake. Ine ngoto ndisunungure nhasi kwete mangwana nhasi. Tese titofara toti tafambire ende kwa mtanda kamwe mubhatari uyu areke kurwara uyu vatanga pana papanzi machekwa kutanga vakanotorwa mushongo wembubu rukwadza vanhu ndochize kutanga namba 2 kuri kuenda kwa mtanda kamwe une mushongo unopengesa mwana kakwamaka kunganga zacho kwesika ndokune mushongo ende chinonakidza kunganga ukasvika unotora kuti ningi tinomuziva kunganga vanobva kuti naye pano anotaura kunganga ikongosika chete kuti yesu ndokomana ndozvinonakira manje kunganga idzo makamboenda kwamakaenda idzo ingozi wariyo kumba kwacho ikoko kuwanika wariko vanotoziva maitirwa azvinoitwa uchazomubhadhara afa weyo iyezvo zvichamubhadhara mupenya ugutsikani uchazomubhadhara afa asi ndatitanga waita zvandiri kukutaurira vana vako avo handisida kuti wabate ropa kubatira iwewe kuti wazonzwa kaulai babawo handisi kuda da kuti waudze zvokuita famba tendi inini hai zvokuti ngezvokuti inini ndiende kouripa kuvanhu vacho ivavo ndingoenda kouripa kuvanhu vacho ndiinzwa kuti zvinge zvakamirawo sei izvo nekukwanisa ndiende kovari chiremba nguva yangu yakwana ndakufamba shona inotaurika manje unopira mambo wapiwa muno muti ubatsirike mambo ndafunga kuti ndinunurwe mhuri yangu ndinoda kubatsirwa vana chiremba wati papa ndovanokubatsira kuenda kwakatongwa zvinhu chokwadi hapana kunhu kwaunonzwa wakatora chinhu vanotokutaura kuti munhu wamaendaye pana patinozivi saka manje ukataura ukafanika kutaura ukabwana mudiki mudharaka ndozvaunotara namambo ndakuti ndinunure mhuri yangu ite sei chiremba kuti pana panoziva nzira chinhu chekupedzisira ingozi dzevanhu vakafa vada kuti vasei vanhu vana vake apedza kubva ikoko ndachachinyaradza vana vake kumusha mhuri dzavo dziura vachaziva manyaradziro avachaita nokuti ndiwo wakavakonzera kana aita mikiso aramba kubata tumbo yangu saka ndauya naye panapa haisendi pese pese inosenza kuvaroi kana kuti batane naro kuti urehwa kanomukaira anotamba ngoma panotodyiwa nyama pamba pedu ipapapo apo ndozindibata unopinda shamwari yangu usati wagadzira saka tinoda kuti utange wagadzira vana vako wapedza kugadzira vana vako ngabata kana ada kuzviuraya kuti ndipiwe ndapiwa zvarudirwa umi ndine mhosva saka kunzi ndine mhosva eka kuti ndine mhosva hamuna kuti ndine mhosva ndunzi ndine padare pano angoti mukumbira kuti apo panovabata zvese pane rubatsiro here nekuti nditi gomunhu macho batsiro ruripo mukaenda kuendesa fidhibeki kuna mambo muzodzoka muudzwa kuti moita sei kuti zviite motaurirana newanin'ina wenyu newana wenyu wese kana kunzi musungamirirwa mudeme
wodzoka wozokupera kuti ndokupera chirembo kuti andibatsire ndifambe zvinhu zvako zvakanaka. Kana watiwo nenharo toita zvenharo, kana watiwo wakuda kuti tiite zvokukuyambutsira mhuri yako newe toita zvokukuyambutsira. Mubatsirwa kana kunamata vamatanga kunamata nyambato zvakanaka ndozviuraya ndozviita sei ezvichitambura ndozviuraya atarwa futi nhasi ndozviuraya hasora bvidambudziko ndozviuraya murume akaenda ukamufonera baba nedambudziko rikazi kuya kumba unenyi kugadzisa dambudziko kuya kumba unenyi unoenda kwamuzi nokudhibhisa pamuzi kuya kumba unenyi kunei kumba muzi ndokupinza iwe kana ukafanisa kuti ndokupinza iwe kuti iwe wafa uchida kuti vana vako vapere kutambudzika tinokuviga mamuzi macho unoigwa madzimai alingachiziwa keka kuti ukadzoka pamba wamudzimai kuya kumba unenyi uchiri wateteka chiremba kune vamwe hanzi kunobatsirwa